ngarimbotaure zvenyu mimi Gushungu naJaPraise muchishandidzana makambozvifungawo here izvozvo? Vachida here kushanda neni kwacho, nekuti chandoziva inini mukurarama hakuna munhu anoda kushanda nethreat yake hazviite. Sei muchidaro kuti mimi muri threat? That's nature. We can't change nature. Ndo zvazvitori zvinhu zvinotongoitika kuzvinhu zvakawanda kuti munhu akatongofila kuti munhu anenge anogona ndikazomisa palimelight anogona kuzondidarika. Never. Hakuna munhu anombofa akada kundisimudza. Never. Kuti ndisvike pandiri panapa izvezvi hakuna kana munhu wani anotaura kuti anomirapo kuti Gushungu ndakamubatsira chakati kumusic ndakamusimudza. Hakuna. Saka kana tichitaura zvamukoma JaPraise never, nekuti iye pachake anodiwa nevanhu stereki ende vanogona, but kuti anzi asimudza Gushungu never hazvife zvakaitika, because he knows kuti ndikasimudza Gushungu achandipfuura. Halo, makadi ku muri Zimbabwe kumatimana kwamuri. Tinokutendai tichikuchingamidzai zvekare on your favorite program Artist of the Week. Nhasi muchirongwa chedu tine muimbi wemuno muZimbabwe anoimba achiridza mbira. Vamwe mumazuva apfuura paakatanga munoziva nyaya dzaimbobuda dzakasiyana siyana. Vamwe vachimbomuti akafanana naEndy Muridzi vachimuona, vamwe vachiti anoimba kunge JaPraise zvakasiyana siyana, but nhasi tamushanyira kuti tinge tichikurukura naye tinzwe zvizere kuti iye semuimbi zvakambotanga sei, zvakamira sei. Makadi kumukoma Tatenda. Makasimire mukoma. Makadi muri Zimbabwe. Anditi tikati Tatenda tinoita rerudzi vanonzi Gushungu. Yeah. Gushungu. Makasimba here Gushungu. Aiwa, Gushungu vanofara. Vanotamba. Yongwe. Ava tinokuchingamidzai zvikuru on our program inonzi Artist of the Week. Okay. Gushungu, mukambotitsanangurira here kanhoroondo kuti zvakambotanga sei izvi zvemimhanzi? Okay, matangiro andakaita music ndeyekuti ndakatanga ndichirota. Ndakarara ndiri pamagatherings ndichita sekunge ndiri kuimbira vanhu vakati one day, so ndakatanga ndichizviignora chingoti maybe iwope. Asi sekuenda kukereke munoziva kuti kana munhu uchikura munoenda kumachechi, so pandaienda ikoko ndaiti ndikaimbawo kuchechi wainzwa vanhu vachiti inga munogona kuimba chaizvo, madii kutombopinda mustudio maita sei. Saka pandikaramba ndichirota hope dziya ndisati ndakutombogona kuridza even mbira, ndaingorota dziri hope ndichange ndiri kuimbira vanhu vakawandisa. Saka nekuzoona vanhu vachindiudza kuchechi kuti madi kumbodai, so hope dzakaramba dzichita sei dzidzoka. So ndo pandakazoita shungu ndikazoenda mustudio, ndobva ndatonzwa vanhu vari kutoresponda. Vandabva ipapo handakuzombomira vandatoenderera mberi. Vanhu vachitoti ko munhu uyu inga zvaanotogona kuimba chipo atori nacho, but ini hangu ndinangozviitira nungu ndichiti mazobura your first I don't know if it was a single kana kuti yanga iri album yamakatanga kuburitsa. Vanhu vakatanga pane pakambobuda article mumapepanhau zvinzi Endy Muridzi copycat. Okay. Imimi makazvitambira sei semuimbi, nekuti kazhinji tinoziva kuti semuimbi unenge watonyora dziyo. Ndofunga ndakateerera dziyo mbiri kubva pane dzamakaburitsa izvozvo dzainge dzakabikwa zvine unyanzvi chaizvo. Imimi semuimbi makazvitambira sei? Pekutanga zvakatanga zvitombondibata kuti ko vanhu vanogona nditi ndinotedzera mumwe muimbi. Asi with time zvakasvika pakuzopinda muropa kuti no, they are just fans, vanhu vanotaura zvavanonzwa kuda. So inini as a musician ari kufokasa nekuti handisuda kuita music yemafanisi. Ndiri muimbi akatasira kutoenda kumberi nekuti chipo chacho ndinacho. Saka ndakangoti as a musician ndinotongozvitambira kuti unogona kutukwa, unogona kunzi warepa usina, unogona kunzi uri muroyi, unongotaurirwa zvinhu zvakawanda nevanhu. Saka inini zvinezvi ndakazvipira kuti semuimbi akazvipira
kushandidzana nevanhu nekuti basa redu iri tinoshanda nevanhu saka ito expecta kutukwa ito expecta kufarirwa and haufa wakafadza munhu wese and haufa wakadiwa nemunhu wese saka ndinoti kune vanotaura kuti Gushungo anotedzera Endimuridzo o Japraiser no Gushungo is not a copycat ibrand rakatozvimiririra asi ndimbokubata ipapo vanhu vanoti wewe wakafanana naEndimuridzo ende kana chitotariso pane tumasimilarities Endimuridzo anozviti Gushungo iwe unozviti Gushungo pakamira sei apa baba is it a click kana kuti hashtag yenyamunoda kushandisa pamemhanzi yenyamunoimba pane ukama here kana kuti ukama huripo nekuti we share the same totem of which Gushungo i1 haina zvokuti Gushungo ningewo Gushungo i1 so ndofunga inini naEndimuridzo vanhu vanoona maybe sezvamutaura kuti vanoti takafanana so maybe kufanana kwatakaita ikoko vanobva vatora futi kumusic obva takaita sei takafanana so ndofunga maybe kungofananawo asi ukama huripo cause tese tirana Gushungo tombotarisa chiri kupisa padande mutanda I came across posts yandakaona pasocial media pafacebook yainzi sei vachimuona unge ndiye wega anogona maybe ndogona kunge ndaita miscode but I will look for that post and I will post it on the screen but vazhinji makaiona post iyoyo paipa ndaiedza kutaurawo kune vanotisimudzira music yedu muZimbabwe kuti ngavaite sekuti vape munhu wese mukana ende ngavabate maartist zvakafanana musingabhombe munhu comment section yanga yakutotaura mumwe muimbi so no sekutaura kwamambeta ipapa kuti vanhu vemuZimbabwe vagara vane kacontroversy kavanoda kucreata between inini naJapraiser naEndimuridzo so inini message yangu yaenda straight kuna promoter nekuti promoter ndiye ari kupa vanhu ka so hakusi kuti tiri kuforsa promoter kuti atipe zvinhu zvake nekuti manzwisa promoter imari yake we can't force him kuti andipe zvaandoda inini but yange iri advisor ndamupa kuti nooka bataiwo maartist zvakanaka ende yenzanisai maartist kana mabuda muchiti muda kupromota maartist handiti so promoters zvakafanana ndokuti pasaite mitauro yakaita sei yakawanda ndopa pane message yangu ipapo right tombotarisa pamisambo yenyu yamuri kuita ndautaura zvevanhu zvinozikanwa maartist anozikanwa nevanhu let's talk of you and Endimuridzo and Japraiser have you ever thought of doing like a collaboration muri three because music yenyu yakaenda kutrade inofuse mbira nemagitari that's true roti mumbo kana ka one song ndinganyepe zive kuti tironge kuti toda kuita song tese or anything so far hatisati asi tinongosangana kuma gigs anenge arongwa na promoter unoona vamwe vaimbi kazhinji vanowanzoita macollaboration ndadzosa mumwe mubvunzo wandambenge nambobvunza papa imimi kana orit tomboti kana pamatoes zvekumboberekana papa takamboona Japraiser achibatana naEndimuridzo wakaita military touch imimi ndanzwa muchitaura muri kungoramba muchingoti music yangu inofananidzwa neyaEndimuridzo neyaJapraiser handichati semukuru wenyu right tomboti semuimbi ari mbori pamusoro ari kurira paizvezvi makambomaapproachawo here kuti munge muchibatsirana sezvo misambo yenyu muchimboitawo mashows muri pamwe chete muchidaro kuti ndi approach mimi kuti munge muchishanda naJapraiser vachida here kushanda neni kwacho nekuti pane daro imimi makambozvitry here kuti munge muchishanda no ndanzwa muchiti Japraiser akamboshanda naEndimuridzo zvikaenda kupi pane anything chamakaona here hatisi kutaura zvemunhu asipo ngarimbotaure zvangu inini imimi saGushungo tobva takuti Gushungo apo
ende muri atoti Ja Praise apa nemi Gushungu because mati mimi na endi munotombosangana muchimbodaro imimi sana Gushungu mugari munosangana ngarimbotaure zvenyu mimi Gushungu na Ja Praise muchishandidzana makambozvifungawo here izvo vachida here kushanda neni kwacho nekuti chandoziva inini mukurarama hakuna munhu anoda kushanda nethreat yake hazviite sei muchidaro kuti mimi ri threat. That's nature. We can't change nature. Ndo zvazvitori zvinhu zvinotongoitika kuzvinhu zvakawanda kuti munhu akatongofila kuti uyu munhu anenge anogona ndikazomisa palimelight anogona kuzondidarika. Never. Hakuna munhu anombofa akada kundisimudza. Never. Kuti ndisvike pandiri panapa izvezvi hakuna kana munhu one anotaura kuti anomira pa kuti Gushungu ndakamubatsira chakati kumusic ndakamusimudza. Hakuna. Saka kana tichitaura zvamukoma Ja Praise never nekuti iye pachake anodiwa nevanhu stereki ende vanogona but kuti anzi asimudza Gushungu never hazvife zvakaitika because he knows kuti ndikasimudza Gushungu achandipfuura because inini zvisiri zvekuda kuzvipa nyembe or what indogona kai ende tinoimba music imwe chete inini ndogona zvisiri zvekuda kuti ndifadze vanhu kana kuzvipa nyembe asi ndikutaura chokwadi kuti Gushungu ndogona saka kuti muexpect kuti Ja Praise andisimudze inini musafema kada kurwa imbwa makaviga mpini hazvife zvakaitika because saka ora garimbotasi pavaimbi vari muZimbabwe vamunoti number 1 zvaizvezvi pamaartist pamusic yamunoteerera ndiani? Winky D. Look at Winky D. Sei muchidaro dai matotaura kuti Winky D sei ndadaro look at Winky D akasimudza Njema akasimudza mwenje Matole ndo zvinonzi big artist ari kusimudza vamwe vari kutanga munhu ani chinhu chekuti tinokwanisa kutoverenga kuti right Winky D akaitei akasimudza ani ndo vamwe vemaartist vandataura akasimudza so maybe dai matoti pamwe Winky D angagone kusimudza Gushungu ipapo ndinoverana nemi not Ja Praise. Alright, ko number 2 artist wamunoreta kuti tingoda top 5 chete yaGushungu. Inini munhu anondikunda kuimba chete muZimbabwe. Vamwe vaimbi vanogona kuimba and ndinorespekta mabasa avo. Vamwe vaimbi vese muZimbabwe vanogona kuimba and I respect my works avo. Asi muimbi anondikunda kuimba chete muZimbabwe inini personally ndakazvimirira saGushungu. It's Winky D chete. Chete. Kuzera redu isusu kubva kuma 80s ndisingataure vana Macheso vanani no kuzera redu kubva kuma 80s kuma 80s kusvika kuma 90s Winky D. But there should be somebody who comes after Winky D. After Winky D pana Gushungu. That's why ndati muimba anondikunda kuimba chete muZimbabwe ndi Winky D. Alright. But tati Winky D number 1, number 2 Gushungu, ko number 3. Izvimwe zvese izvo handichaziva izvo. Hamuchataura. Regai mafans vanozotaura zvavanofunga. Ko bhururu wenyu Gushungu munomisa panambani. Endi muriti. Ndosaka ndati inini maartist ese ndinovarespecta nekuti vanogona. Asi inini saGushungu ndakazvimirira anondikunda kuimba it's Winky D and that's all. Vanozozvimirira waiwa ndina. But where does your inspiration come from in terms of music? I know munhu wese kuti atange chinhu he has to have somebody who he looks upon kana kuti mentorship yenyu semuimbi. Chinhu changu ndikakudzai ndofunga mungatongofunge kuti zvitori fani ndakatongotangawo ndega handina munhu wekuti ndinoti akandimenta what chinhu chandakatanga ndega from scratch sekutaura kwandamboita kuti ndairotswa ndakarara so pandakaenda mustudio ndine mazwi mamwe andaitorotswa first song ndichitanga kuenda mustudio andaitoziva kuti music yandoda kuimba ine chivanhu mukati but nekuda kwemashoko andaenda kubuditsa pakuimba paya ndo zvakabva zvano determina genre rangu randakaita sei randakanangana naro ende rakabva ranomecha nevakomana ivavo.
Okay, right. Let's talk about nyaya yechivanhu iyo yamuri kutaura iyoyi. Vanhu vazhinji vanoti mbira dzinoassociata nechivanhu. And also you were telling me kuti chipo ichi chakatanga muri kuchechi muchirota ndobva mazotanga kudzidza mbira. Imimi panyaya dzechivanhu idzi munozvifambisa sei kuchechi munoridza mbira muchiimba music iri inosanganisa traditional music ne a little bit of afro jazz vamazvisanganisa nemagitari. Ndoda kuti ndibatsire kune veruzhinji vari kurasiswa dambudziko riri kuitika muno munyika nderekuti vanhu vemachechi vari kupa vanhu mashoko asiriwo. Chivanhu chiriko, chivanhu chakachena chisina urombwa, chisina mushonga. Hapana chinokutadzisa kupfeka garments kana kuenda kuchechi kunonamata. I think ingori protocol yekuti kana uchida kunoona gushungo ndina manager wangu, unosvikira kuna manager woya wotese undoona. Even kana uchida kuona president chaiyo une channel yonda sei unofamba nayo. Saka ndo channel ingoripo pachivanhu chedu kuti usakanganwe kuti kune mazitateguru ako, kune madzitete ako. Unofana kuomberero uchivatendawo uchivapirawo kuti vakusvitsire kunani, kuna Musikava, nekuti ivo mazitateguru acho ivavo nemadzitete acho atinoti machembere vacho vanotozviziva kuti kunonamatwa. Mukaona vanoita chivanhu asi kune variko vakusvibisawo chivanhu nekuti veruzhinji vanobva vada kuziva ipapa. Handingagonei kuti ndivadome nemazita, asi kune vatinongonzwawo kuti kune variko vari kuita zvekurombesa vanhu vashandisa chivanhu. Variko vanhu vakadaro vanosvibisa chivanhu. Asi inini chivanhu chandotera inini semuimbi anopa message kuruzhinji rwenyika ino yeZimbabwe, chivanhu chandotera inini chivanhu chakachena chinobva kuna Musikavanhu, chekuti tinopira kuvadzimu vedu kuti vatisvitsire kunani, kuna Musikavanhu. Ndo chivanhu chandotera ichi. Chivanhu chevamwe vanozobatawo mishonga vachirombesa vanhu vachita se andiko ikoko ndo vanosvibisa chivanhu. Saka ndoda kuti ndibatsire kune vechidiki kuti no musarasiswe kumachechi kwamunoenda muchinzi chivanhu chese chakaipa. No, chivanhu chakachena chiriko chekuti unopira kuvadzimu vako kuti vakusvitsire kuna Musikavanhu. Iyi message ndoda kuti muibatisise especially kune vechidiki kuti musarasiswe kumachechi kwamuri kuenda muchinzi chivanhu chakaipa. Kwete, chivanhu chakaipa kune vari kushatisa chivanhu variko, asi chivanhu chakachena chinopira kuvadzimu kuti vakusvitsire kuna Musikavanhu chiriko, ndo chandotera inini semuimbi wemunyika. Okay, ngatimbotarise chikwata chenyu chinokubheka. Ndakamboona a lot of videos Facebook page renyu. Mashows amunoita kutoradza kuti aiwa chikwata chiripo. Mune maband members akawanda zvakadii. Kune vamwe vasati vambogonai muchiperform. Vashandi vamwe nini vanosvika 10. Pane vanoridza, kuita vasikana vanobheka nevanotamba. Kumbofambawo mambotendererawo nyika dzipi muchiridza sofa muno muZimbabwe? Sofa muno muZimbabwe ndaenda nzvimbo dzakati wandei, dzimwe dzandisati ndasvika muZimbabwe titori munzira kuti tiende nzvimbo idzodzo. Then out of Zimbabwe so far ndakaenda South Africa, ndikaenda kuZambia. So I think this year muna August ndikuenda ku-UK, ndine tour yeku-UK. Zvinokudzwa izvozvo mushinge muchisimudzawo mureza wenyika yedu, muchimbowaratidzawo zvatinoita kuno kuZimbabwe. Nhasi izuva renyu rebirthday, vada kupika as our artist of the week. Matena makore 35. Tichiti it's a happy birthday to you. Azongoya ari maoko Papa da present. Papa da present. Pachaitwa plan. Aiwa totally. Right, makukura, makuyaruka. Muri yakura zvakadii? Muri yakura. Ndine vana 3 ndikuti expecta kamwe kari kuyamai manje. Mazvinzwa comment section mungazoti pamwe gushungo vari single. Handiti. Saka kumba vanozvitambira sei zveMimanzi?
we know mamwe maartists vanombopinda macontroversy akasiyana-siyana. Imimisa Gushungu ndakambofesa machallenges ekuti amai vangu havana kuda kuzvitambira pekutanga kozi munoziva kuti kana uchikura mubereki wese akangonzwa zvokunze kumagitare kumabhendi amai vese vanotanga kuti asaka wakuita rombe. Asi inini personally kuchikoro ndakaita higher national diploma legal studies. So ndo pandakagumira. So handisati hangu ndasvika to a degree level. So ndiri pa higher national diploma legal studies. So amai vangu vanga vafunga kuti pamwe ndakuita zvechirombe. Asi with time vakazonge vachiunderstanda kuti no ndine chivanhu chiri pandiri ende ndo chipo changu chandanzi ndiita sei ndiite. Nekuti unoona kuita 3-4 madegree but unoona kutadza kumashandisa. Nekuti kana Mwari nevadzimu vako kana vachinge vakatendera kuti no chipo chako ndeichi ndo pachange paine mugove wako ipapo. Saka iwe ini ndinoti amen. Handiti ava zvinokudzwa izvozvo. Ndanzwa muri kuti mimi muri kuita ma-legal studies then nenyaya yekuita mimhanzi nema-legal studies. Are you going to pursue your career in doing ma-legal studies pamwe chatozona Gushungu vaprosecutor kana kuti vagwita kana kuti mamboti izvo tavambosiya apa tavambofokasa nemimhanzi? Okay, ndinotenda ichokwadi nekuti mazuva ano hakusisina chichakona kuti uite chikoro uchiita zvinhu zvanonge uchiita nekuti mazuva ano kwane ma-online things, so I can even continue ndichiita online ndichicontinue yangu nemusic yangu hapana chinombondiafecta. But ndinoziva semuimbi kune ma-legal matters anoitika kumimhanzi ikoko zvekare in terms of copyright. Nyaya yemacopyright yakanetsa seri gore rapfuura ichiitirana ma-copyright strike zvino zvakasiyana-siyana. Kungave kubirana masongs vamwe vaimbi vachinetsana. Imimi semuimba mune rombofunga danho iroro kuti munge muchibatsira zvekare vamwe vaimbi vaya vanganga vachitorwa mimhanzi yavo nema-copyright issues segweta? Ichokwadi vaimbi vano especially varinyanya kufesana nemachallenges ekubirwa even YouTube chaiyo mazuva ano kune vanhu vari kutohekera vanhu zvinhu vachitorera vanhu. So anenge angouyawo akauyawo nedambudziko rake tinogona kugara pasi toita sei tobatsirana. Munongoziva kuti muindustry medu sema-musicians mumwe munhu anenge ane mafungiro akewo kuti akaita dambudziko ane way yake anofunga kuti kuenda naye. So haisi nyaya kuti ini ndinogona kubatsira Stereki but anenge achiziva kuti kuna Gushungu muimbi akaita seni anogona kundibatsirawo nezvakati nezvakati, akauya tinogara pasi tobatsirana panenge pasina chakaipa. Ndofunga kana mune mashoko amuda kusiyira vatariri venyu mafenzi enyu vanoita follow up nemashows andonzwa kuti mushandira pamwe kumakasiya mbiri nemamwe magala taikuona muchiridza makasiya mbiri zvekare. Vakatonzwa kuti Gushungu nhasi tinawo panapa paHasha TV mashoko amunawo amuda kutura kwavari ndekuti kudi? Ndotenda. Chekutanga ndoda kutenda kwamuri imi muri yeZimbabwe nekundisapota kwamuri kuita semuimbi wenyu wemuno muZimbabwe. Ndinokutendai. Chechitatu ndichida kukuzivisai kuti no musanzwe mashoko epasocial media evanhu vanotaura zvisirizvo. Gushungu ibrand rakazvimirira. Inyaya yekuti inini Gushungu naJaPraiser naEndy Muridzo tinoimba music yakafanana yechivanhu, not kuti Gushungu anokopera JaPraiser naEndy Muridzo, no. Gushungu ibrand rakazvimirira ende Gushungu vari kuenda kumberi havasi kudzoka kumashure. Tarisirai kuti tine new album riri kuya this year muna September ende this year ndine tour yekuenda kuUK. Zvese zvozvo toda zviri kuitika because of imimi. Dai pasina imimi zvese hazvaimbogona kuitika. Saka ndinokutendai nesupport yenyu murambe makatitsigira ende garai muchiziva shoko randogara ndichikudzai paevery interview kuti watch the space, I'm the next superstar ende handisi kudzoka kumashure. Ndovonga mazvinzwira vehama
hanzi I'm the next superstar. Isusu tine kaitiro kedu katunoita pana paHasha TV tisati abuda. Vazhinji vangangodaro vari kutanga kukuonai nhasi. Tinozati vaimbi vawanda. Vanoda kumbonzwa kuti Gushungo vanonyatsorova kusvika papi. Saka tichambokusirai kamukana kekuti kana mukamuda kumbovasemblira wani kambo kenyu here kana kamurungofunga kuda kungotiimbirai papa kuti zvakamira sei. Ndotenda ava vanotodeserva kuimbirwa nekuti ndo varungu vacho. Handizi kuti tiende kumberi ndo varungu vanoda kutonge vachifadzwa. Ava zvinokudzwa. Rega tikupei mukana iwoyo. Zamauya zanaka, zamauya zanaka, zamauya zanaka, paito chembere dzomudziva pano. Aiwa imi zamauya zanaka, zamauya zanaka, zamauya zanaka, paito chembere dzomudziva pano. Toisa mururu machembere. Ndati ningoti turu ndo kamunonyanya kufarira futi kaka. Handiti aiwa ndofunga vanhu mucomment section mama ukandwa mafire emoji ega. Tinokutendai Gushungo ndokuvapa chirongwa chedu. Vazhinji vanozoda miziki yavo. I think miziki yenyu inenge inowanika padandemutande zvekare. Kuna kuvataurira ma-social media handles avanogona kunge vachiwana mimanzi yenyu. That's fine. Kana uchida kundowana paFacebook it's Gushungo ZW Music. Gushungo ZW Music. PaTikTok zvekare it's Gushungo ZW Music. Kana vachida music vaneiwana even paYouTube iripo. Unoiwana ipapo. Handizvo. Saka tinokutendai hama vadiwa nekutarisa chirongwa chedu. Anga akatibatira mushina ari kuseruku mukoma Dickson Bandera. Tinokutendai. Saka kwandiri nekuna Gushungo tinoti it's a bye bye. Thank you.